mangwana ni masikati manere kwese kwa mwereko mativi nyika ngatenderere mberi nekuongorora mfananidzo watiri kusevenza nawo uno weputugadzike yedu. Toti tafara nezvataita zvinezvi takuda kuti tichishambadza tikauya pano apa isu tikanyora isu kuti social media tita kutsvaga tumufananidzo tunoshanda itwo pa social media yatinoti younyevenyeve kuti vanhu vazive kuti uri paunyevenyeve. And unyevenyeve weFacebook kana kuti tinogona kudedza zvechimwe chechipiri chino ichichi ndichi ndagadzira zviri rega ndibvise chimwe chete chino ichichi. Pane unyevenyeve weFacebook, weInstagram, weTwitter. Tinenge takuda kuti tichishambadza kuti vanhu vazive kuti vangatiwane kupi paunyevenyeve. And pandinenge ndichifambisa mifananidzo yangu iyi yandiri kugadzira panoita imwe mitsetse yamuri kuona mitsvuku iyo inenge ichingofungidza kuti pamwe uda kunanganisa nezvimwe zvinenge zviri muurongwa hwako, zvingave mufananidzo iri pedyo newe kana imwe mufananidzo iri muurongwa hwako. Anditi rega ndiwedzerezve umwe mufananidzo weunyevenyeve weYouTube. Ndikabaya pano ndabaya kairi vayagadzira zviri rega ndibvise chimwe tochidzikisa kuno kuzasi uku ichi toti chinotitwasa nemwe mufananidzo yeunyevenyeve wedu. Chimwe chatinokwanisa kuita ukabaya kurudyi unogamuchirwa iwe nechikamu chino ichi panapa pakanzipo palink ndipo patinokwanisa kupfekera kero yekuti tiwane mbidyo yekuti kana tapedza kupepeta zvatiri kugadzira urongwa hwedu huno taisa isusu kero tingati kero yekuenda kuYouTube, kero yekuenda kuFacebook, Instagram, link iroro yatinoti iro mbidyo ndo inokwanisa kuti ukabaya ipapa unobva wanobudira iwe kunengi kwaunoshambadza kuYouTube kwako. Ndokunge une umwe umbo kana zviratidzwa atinotiwo mavideo nyaya dzeputugadzike unobaya iwe kurudyi wouya pano pakanzipo link ukapabaya ipapo uchagamuchirwa iwe nechikamu chino ichichi chinenge chakuda kuti iwewe chokukumbira kuti chitipanengi mwenza wekuti tiende kunobudira mbidyo yedu. Rega ndikupe mufananidzo ndishandise kana Facebook muone kuti ndingagadzire mwenza weFacebook chirudzi. Ndikauya pana paFacebook ndoti ndo pandiri kushambadzira ndiri rega ndikakate kero inoi nekuikopera ndouya kuzoipuruzira kuti ndipe mwenza wembidyo yedu. Anditi ndiri kushanda nemwenza weFacebook. Anditi ndika ndibaye weFacebook handisi kushanda neYouTube. Ndouya kunoku ndouya pano ndoisa mwenza uya kuti unobudira iwe uningi uri kwaunenge uchishambadzira uri paFacebook pako. Anditi rega ndikupei muenzaniso kuti muone kuti zvinoshanda sei ndisati tapedza kugadzira urongwa hunoyu. Anditi saka kuti tione kuti zviri kusevenza here pamabhatanisa anaya ataisa mufananidzo weunyevenyeve hwedu tikabaya kuno kurudyi tikauya pano pakanzi link muchagamuchirwa yemi nepanapa pakanzipo go
to link kutenda kumbidyo yachona tashanda neFacebook rega ndibaye neFacebook ndikabaya panapa ndichamba ndagamuchirwa ini panapa patinoshambadzira tiri paFacebook anditi rega nditsvage mbidyo yeYouTube tidzokororezve anditi munyatsoona. Saka ndiri paYouTube kudai ini rega ndikakate kero yemwenza ndabaya kurudyi ndikabva ndauya pakanzi copy pekuti ndikakate ndakudzoka zveku urongwa hwangu ndoenda kune mwenza kuno ndakubvisa ndame ndaisa yanga iri yeFacebook ndopuruzira yatatora zvinezvi yeYouTube anditi tadaro isu tikauya pane mwenza wedu tikabaya pano pakanzi go to link muchaona kuti chamba tapotserwa kuningi ku YouTube anditi tadzoka zvakare. Saka kero yaunenge wakaisa yaunenge wakakata ndo ichaita kuti uwane mwenza wekuti unobudira pambidyo yekero iyoyo anditi maita basa ngasangane muchikamu chinotevera tatenda.